Jeni. Makadini mkomangu. Alright. Tasangana zvakare tadzoka. Muri sei? Nandi right. Zita ndiani vada Tindo. Nozi ngwa Tindo. Rekuzvarwa repachichupa ndiani? Rekwacho nozi Tindo Chiwanda. Tendai Chiwanda. Alright. Now ndevadzimai venyu. Mudzimai wangwa. Alright. Mave ready here kuenda kumusha? Ready. Alright. Mati kumusha kwatiri kuenda ndekupi? Kwa Chihota. Tiripo makadiwo. Alright. Zita ndiani? Ini ndinonzi Maitanaka. Alright. Ona mchitengesa pamusika hapa. Mukomana wayo munomuziva? Ndinomuziva. Kwe Nyarai mukadzi wacho aripiko? Ndinomuziva, anotova nemukadzi wake. Vanhu vakaita sei? Vanhu vanongotambudzikawo panzvimbo, saka vanorarama vachingobatsirwawo navanhu. Basa ravanenge vachiita vanenge vaita basa? Vanotakurira vanhu mabhini, ndo basa ravanoshanda. Mabhini evanhu mudzimba anozara, saka ivo vanosvikawo vopiwa basa iroro, votakura mabhini avo ndorasa kumarara, vobva vabhadharwa kana kupiwa chikafu. Panyaya yavanga vachitaura yekuti vada kuenda kumusha, vakatanga rini kutaura izvi? Vava nenguva vachitaura nyaya yekuti toda kuenda kumusha. Vanogona kutombotioneka pano kuti mangwana tiri kuenda kumusha, asi tongozovaona vari pano, asi ndoona sekuti vanenge vashayiwa mari yebhazi, asi chido chekuenda kumusha vainacho. Vaite kumusha kwani? Vanoti vanobva kwaChihota. Unoona zvakanakira sei? Ini kana vachida kuenda kumusha ndoona sekuti zvakavanakira, pamwe kushayiwa mari yebhazi yekuenda kumusha, asi ivo chido chokumusha vainacho, nokuti ndokune hama dzavo. Tadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe, takanangana nevanhu vaya vatakataura navo kuStodart Hall, vanogara kuStodart Grounds, ana Tendai nemudzimai wake Nyarai. Takasiya tavatengerawo nyama nechikafu kuti vawane pekumbosanovatangirawo. Takamirira kuti unganzi mari yekuti tiende navo kwaChihota, uko kwavanonzi ndokumusha kwavo. Asi nenyaya yekuti kuenda navo kumusha kunenge kwakakosha, tikavangowapa mari yebhazi vakaenda, vanogona kuzogumisira vadzoka zvakare. Saka nokudaro tiri kukumbirawo kwamuri kumhuri yeZimbabwe vanokwanisa kubatsira kuti vavabatsire vakwanise kuenda tiende navo kwaChihota. Panodiwa mari inoita iyo $50. Pane munhu akaofa kuti anokwanisa kuti tidhiraivhe naye tonovasiya, asi tinge tingavasiyiwo vari empty, tinoda kuti vasiyiwo vane chikafu, uyezve kana chikwanisa kuti tisangana nehama dzavo dzavanenge vachisvikira pekugara, zvinenge zvakavanakira. Asi mukutaura kwandakaita naamai ava, vanoratidza kuti vanhu vekuti kana chero mukavasiyira pamusha, vanhu vanochengeta, vanhu vari honest, havabi, havana ruoko rurefu, kungotambudzikawo havo. Regai ndito zuva iri mhuri yeZimbabwe ndo musi watakasanganawo naExperience Nkomo. Muri kuona apa aratidza kuti akatondimirira aida kutaurawo nyaya yake, saka ndo zuva ratakasangana naExperience Nkomo akakwanisa kubatsirwa. Saka ndinokumbira kana pana vanokwanisa kuvabatsira, vanoda kuti vagare pamusha pavo vachichengeta, vanhu vanotooneka kuti vakangowanawo panhu pekugara vanokwanisa kubata zvinhu zvakanaka. Saka ndikumbirawo vanokwanisa, nhamba ndidzo dziri pascreen, tibatei tikwanise kuvabatsira, nekuti izvo zvakatongomira negumbo rimwe chete. Takanga tasiya tavavimbisa mushure mekunge tatawana rumwe rubatsiro kubva kune dzimwe hama dziri subscribe paJCTV Africa, vakatipawo mari tikanovasiyira chikafu icho. Chishoma shoma zvacho, asi tikutasira kuti dai papaitika mari yakawanda takwanisa kunovasiya kumusha. Tinotenda kune vachabatsira. Ndini wenyu Kenan Rusike Mutero, muzukuru wavadyegora, nchiti ngatisanganei pamapurogiramu anoteera. Muve nezuva rakanaka, and ngatiite kuti tibatsirane hama idzi dziwane pekugara, kuti dziwane kuenda kumusha. Tatenda.